HIV patients in Zimbabwe breathe a huge sigh of relief as the United States foreign aid resumes. Saiba namashoko atinoona kuti aiwa vanhu vanozikanwa kuti aiwa vanoti vakatesta positive the HIV AIDS panapa vombotora befu vachiona kuti aiwa United States yombovanzwira tsitsi pamusoro pekuchema-chema uchinge vaona kuti aiwa upenyu hwavo hungava difficult kana ichinge yamisa the foreign aid. Saiba namashoko amudanyorwa panapa ndikuva subscribe like turn the bell icon tipina panapa mutendeanda radio vamudanyira vachiti the United States government has lifted its out on delivering HIV medicines and salaries for nurses in Zimbabwe amidst a broader review of US foreign aid. The Trump administration's initial decision to halt HIV medication and nurse salaries had sparked widespread concern, with the United Nations Secretary General Antonio Guterres calling for additional exemptions to ensure continued delivery of critical development and humanitarian activities. Tumashoko atinoti kuti aiwa pana patomona vakomana vanombomisa zvese vataona kuti aiwa through the United Nations Secretary General aiwa vakomana aiwa vombodzorwa nguva dzavonzi aiwa chimborangarirai vanhu vanozikanwa kuti aiwa vari HIV positive kuti aiwa vamboramba vachireceiva this aid. Tudze mafunguro enyu kudi pamusoro pechitiko ichi chiona kuti aiwa the United States aiwa inomboredusa aiwa pane mapenalties kana kuti kustopa kwati kuita madonations kuAfrica. Tudze mafunguro enyu kuda comment section yedu, subscribe like, sonto wanga bell icon.